Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tiri kusangana mangwanani ano uri musi wechipiri. Regai titende Mwari nekuda kwemukana wavanotipa. Mabasa acho anowanda asi tinotenda kuti kanguva kashoma katinako tigogoverana shoko raMwari. Shoko raMwari tichatora kuna Proverbs chapter 16 pavhesi ya18. Musoro weshoko unoti kuzvikudza kunotangira kuparadzwa. Verse 18 inoti kuzvikudza kunotangira kuparadzwa, mweya wemanyawi unotangira kuwa. 19 yoti zviri nani kuva nomweya wakazvininipisa pakati pavakadzvinyirirwa pane kugoverana pfuma yakapambwa nevanozvikudza. Mwari ngavakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Shoko ratiri kuverenga nhasi riripo pamusoro pemapoka maviri evanhu. Pane boka revanozvikudza, poita boka revanozvininipisa. Asi mukaverenga shoko raMwari rinonokutaurirai kuti kuzvikudza kunotangira kuparadzwa, uye mweya wemanyawi unotangira kuwa. Zvazvinoita ndezvekuti manyawi anopinda mumunhu ndava pega pega paunenge uchiita zvinhu zvekuzvikudza. Pane zvimwe zvinenge zvichioneka nevamwe vanenge vachikuona. Chinonzi manyawi chinotongotanga kana uchinge watariswa. Manyawi haashande kana uchiita pasina vakakutarisa. Unoona kuti mweya wekuzvikudza ukapinda mumunhu unonosvika paunogadzira attention kubva muvazhinji. Vazhinji kana vachinge vakutarisa ndipo panotanga kuita manyawi. Manyawi anozoita kuti uite zvakawanda kune zvawanga uchiita munguva yawakatanga kuzvikudza. Kana uchizvikudza unozvikudza uri wega. Attention iya yozoenda kuvanhu munguva inenge yakutarisa vanhu zvawakuita mukuzvikudza kwako, ndipo panotanga manyawi. Saka munoona kuti kazhinji kacho mwana akatanga kutambira muti ozoona kuti vanhu vari kumuona ari mumuti, anonyatsokwira kuenda kudenga denga ozodonha okuwara. Ndo zviri kutaurwa neBhaibheri kuti iko kuzvikudza kunotangira kuparadzwa, uye mweya wemanyawi unotangira kuwa. Saka zvazvinoita ndezvekuti pakati peane manyawi nevari kuona pane kamwe kamukaha karipo kekuti vanoona vanokuhunika ndava zvaunenge uchiita zvinofadza iwe, nevari kuitawo vanonzwa sekuti tisu tisu nekuda kwekuti vanenge vachiona kuti zvinhu zvavo zviri kuendeka. Asi Bhaibheri, shoko raMwari, rataura kuti mukupedzisira kuparadzwa, mukupedzisira kwemanyawi kuwa, which means everything is a tried and tested situation. Munhu wese anofanirwa kuzviziva kuti kuzvikudza kunotangira kuparadzwa, uye mweya wemanyawi unotangira kuwa. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. 19 yabva yati zviri nani kuva nomweya unozvininipisa pakati pevanodzvinyirirwa pane kugoverana zvakapambwa nevanozvikudza. Therefore, semhuri yeZimbabwe, isu tinokuparidzirai ivhangeri yaMwari kuti mugoziva kuti munojoina kupi, nekuda kwekuti kembu yamajoina, kana mukajoina kembu yekuzvikudza, moziva kuti the destiny was prophesied, kunotangira kuparadzwa. Kana majoina kembu yekuzvininipisa, mugare mazviziva kuti ndimi munochengetwa naMwari. Mukajoina kembu yemanyawi, moziva kuti inotangira mukuwa. Asi mukajoina kembu yakadzvinyirirwa, muchagara muina Mwari. Zviri nani kuva pakati pevakadzvinyirirwa
pane kugoverana pfuma yakapambwa nevanozvikudza. Makanzwa izvezvi kuti kembu yeZANU PF yasvika pakuita manyawi. Manyawi zvaanoita, attention yakaiswa munyika nekuda kwenhamo, ndo yakukonzera kuti izvezvi vanyanye kuita zvavari kuita. Manyawi ndio akonzera kuti Muyera Shumba anotaura kuti ndini mwene Mutapa. Ndava vari kutaura kuti muri chigaba chehuchi. Vamwe vakaimba vakati chigaba chehuchi china vaMunangagwa navaChiwenga navaMuhadhi. Vamwe makavaona vakudzora huchi hwacho, kakanzi ndimi huchi imimi. Pamunoita zvinhu zvekunyunyuta nekunyomba vanenge vaita zvisina musoro, ivo vanozora huchi hwacho ihwaho vamunonyomba. Pamunotanga kuvanyomba imimi, ndo panosimuka boys dzamudhara dzotaura kuti uya utore GD6 nekuti watukwa nenyika yese. Ndiyo anonzi manyawi acho iwayo. Mumwe makazonzwa kuti akaberekwa nemukadzi haangamise 2030. Maziso anenge akatsuka nembanje. Makavanzwa achitaura. Ndo manyawi acho iwayo. Panguva yekuti manyawi achinge abata, munonzwa vakuti hurumende yeZANU PF yakanaka, kana kudenga haiko yakadero. Ndo zvazvinoita manyawi anenge abata. But Bhaibheri rataura kuti manyawi anotangira kuwa. Therefore, mumazuva edu ekurarama, we are going to witness the fall of the giant ZANU PF in the presiding of President Mnangagwa. Ndo pamunenge makutora the judiciary system iri muhomwe menyu. Ndo pamunenge makutora police iri muhomwe menyu. CIO iri muhomwe menyu. SARS iri muhomwe menyu. Prison service iri muhomwe menyu. Vacho vanoshandira hurumende vachichema, asi munenge musina basa nazvo. Ndava munenge muine manyawi. Manyawi anopofomadza kuti muregedze kuona matambudziko enyika. Ndo pamunenge muchitora 100,000 monopa chairman kuti atsikirire hunhu hwevanhu. Vagoita zvamunoda imimi. Mozviunganidzira nemaprofita. Vana Andibai vanonga vachitaura kuti ndimimi mutumwa waMwari. Yes, tiriko, tiri kukuonai. Wese anopikisana na2030 kuzvikudza kunotangira kuparadzwa, uye mweya wemanyawi unotangira kuwa. Garai mazviziva. Asi mashoko andinawo kumhuri yeZimbabwe nhasi. You need to choose kuti munoenda kurutivi rwakadzvanyirirwa here kana kuti munogoverana pfuma yekupamba nevanozvikudza. Munofanirwa kutora mukana mozviudza kuti munomira nani. Ndo saka muchiona izvezvi vari kungotora vanhu vachivharira. Madzibaba veshanduko vapinda mukati. But I want to tell you this thing. Ichasvika nguva yamuchashaya majere ekuisa vanhu. Ndava mhuri yeZimbabwe ichapihwa imwe spirit yamuchazotadza kugavhena. Takatanga tichikudzidzisai tichikuudzai. Kunyarara kana kutaura zviri polite hazvirevi kuti tiri mbwende. And garai mazviziva kuti nyika ino hakufe munhu akambofa. Kunofa vapenyu. Kana anenge atofa apedza pake. Kana muchitemba kuuraya, garai mazviziva kuti afa apedza juti. Hakufe akambofa. Asi kunogona kunetseka akambogarika. Isu hatisi pakunetsana nemi. Takazvitaura. Tiri pakugadzira nokuvaka nyika in the spirit of patriotism. Yatinotenda kuti Mwari wamasimba ose ndio vakasika denga nenyika. Uye zvakare varipo panyaya yekunetseka kweZimbabwe. Makura zvekuita manyawi zvekusvika pakutuka Mwari.
Mwari ngavarangarire mhuri yeZimbabwe. Asi mumazuva edu nyika yedu ichasununguka. Vazhinji takakunzwai muchiti manje zvakadai munondo unotomiswa nemunondo. Hakuna zvakadaro. A gun pointed to a fellow black brother is a betrayal. We are going to free Zimbabwe through the mighty hand of the Lord. Tainzwa conviction kuti revolution yakapinda vari mumajere naivo vana veZimbabwe. Tinotenda kuti vana baba Masaraure, vana baba Mapengo, vana baba vana Honorable Chagwiza, vana Chigwerewe vakapinda mukati, nanhasi vana madzibaba veShanduko vapinda zvakare mukati. Vari kuparidza revolution. Ndava mhuri yeZimbabwe inofanirwa kubatana pakuziva chokwadi chokuti we need to free ourselves. Shamhu yaMwari iri kuzoburuka endi muchanakirwa. Nekuti kuzvikudza kunotangira kuparadzwa, uye mweya wemanyawi unotangira kuwa. Mwari vakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Regai tinamate. Baba, muzita ramambo Jesu Kristu, tipei mweya wekubatana nevakadzvinyirirwa, kwete mweya wekugoverana pfuma nevanozvikudza, nekuti kuzvikudza kunotangira kuparadzwa, uye mweya wemanyawi unotangira kuwa. Tinouya nemhuri yenyu yeZimbabwe nguva ino mutsvene, munovaziva vari kunetseka, munovaziva kushungurudzika kwavo. Baba, rangarirai vana venyu, vasimbisei patiri kupinda mumatambudziko, nekuti tinozviziva kuti rusununguko rwuri kuuya. Imi ndimi muchatisunungura. Muri Mwari wamasimba ose, musiki wedenga napasi. Takukudzai uye takuremekedzai mangwanani ano, muzita ramambo Jesu Kristu mazviita mweya mutsvene. Amen.